tenzende tungamire mukati mezvienzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwazi vaivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rewards vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rewards ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya watiinawo nhasi unoti Toiteyi Nengozi part 1. Toiteyi Nengozi part 1. Ehe. Muchidzidzo ichi mufundisi muchajekesa kuti ngozi chieri. Chatazoita kuti tiise muzvikamu zviviri musoro wenyaya vateereri vari kuramba vachingobvunza. Okay. Nyaya idzi takambodzitaura but panoramba pachingouya mibvunzo panyaya yengozi. Okay. Saka tafunga kuti tikaiisa muzvikamu zviviri. Okay. Chikamu chino chekutanga chanhasi chinobudisa pachena kuti ngozi chii. Thank you. Inouya sei. Thank you. Chikamu chechipiri ndo chichazotibatsira kuti saka inogadziriswa sei. Because kana neniwo kwamuri vateereri zveshuwa mibvunzo iri kusvika kwatiri ine chekuita nenyaya dzengozi zvakadaro. Saka pindai muchidzidzo pasi. Saka muhurukuro yedu yanhasi pane mapoints atoda kuti titange kubata. Okay. Anoita sekuti dzosera kumashure kwatakambokurukura. Okay. Chikamu chekutanga chinechi rega timbotarisa pamusoro pevakafa. Sekutaurwa kwazvinoita ngozi zvinhu zvinoasosietwa nevanhu vakafa. Okay. Vakapondwa kana kuti vakafa nedzimwe nzira asi vanenge vachinzi vanodzoka pavapenyu neshungu. Okay. Saka rega tinzwe bhaibheri pamusoro pevakafa kuna Muparidzi 9 vhesi ya 5. Muparidzi chapter 9 vhesi ya 5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina, nekuti havacharangarirwi. Ari kutiudza tsanangudzo idzi ndi Mwari ndiye akagadzira munhu. Pastor. Saka Mwari anoti munhu wandakagadzira inini kana achinge afa anopinda muchimiro chekuti anenge asisina chaanoziva. Okay. Hachina chaanoziva pane zviri kuitika pakati pevapenyu. Haana chaanoziva. Anongopinda muchimiro chiya chekunge tingati kudzima. Pastor, ibvai mapindura apa ndoda kuti mufambe nechidzidzo. Ndo zvekutotaura bhaibheri. But kuvateereri vedu vanoramba vaine mubvunzo wokuti tiri kuzvinzwa but dai maive kunoku makaona zvakaitika kunoku. Because kune zvine zvaitika kumaraini kwavoka zvekuti vanobva vafunga kuti afauka pane zvaari kutoziva. Amene mungapapindure sei ipapo kuti munhu anenge aitoti zvakatoitika kuno pastor dai maive kuno mwedzi wapera zvikazodai zvikadai. Amene ingopapindura ipapo tipfuure because dambudziko Caston nderekuti vanhu havadi kutora zviri kutaurwa naMwari sekuti ndizvo ndiMwari ataura. Vanoda kuzanganisa nezvavakaona zvavari kuona asi vasingazodi kunotsvaga kuti kana Mwari ati munhu wandakasika anofa opinda muchimiro chekusazoziva. Saka chii chakonzeresa zvatakaona? Vanhu havadi kuzonotsvaga.
Because kune vanhu kwamuri vatero vanenge vaitoti zveshuwa pastor even mukafona kwakati munotoudzwa kunzi nyaya iyoyi yakatoitika. Inenge ichinzi paakafa nguva yehondo haana kuwana mukana wekuti hama dzake dzizive paafira. But poita kamwana kadiki kanenge kachinzi uya afa ari kuti ndiri pakati uyai munditore mundiise mumusha. Muri kuona nyaya dzacho. Saka vanhu verenga Job chapter 7 verse ya 9 na 10. Mandikata ndaida kukudzai kanyaya yako. Alright. Job 7 verse 9 na 10. Verse 9 na 10. Sekupera kwegore nekunyangarika kwaro. Saizvozvo munhu anoburukira kushiori haazokwirezve. Haangadzokere kumba kwake. Nenzvimbo yake haizomuzivi. Ndakuitira kuti uverenge vhesi iroro. Bhaibheri riri kuti kana munhu afa hazvinei nezera rake tanga akura zvakadii, hanzi haagone kuzobva kumakuva kuya kwaaenda achidzoka chero kumba kwake, even anga ari muridzi wemusha. Chero zvakataura zvokuti munhu anozouya kukamwana achiti ndiri kwakati handina kunyatsovigwa. Bhaibheri riri kuti hakuna anodzoka. Saka vanhu vanoda kubvunza kuti saka akadzoka achiti ndiri kwakati ndivigei, chii chakanyatsoitika? Vanhu ndozvavanofanira kutsvaga izvozvo. Handiti wazvionaka. But uku ndokutaura kwaMwari. Ndokutaura kwaMwari. Alright, pastor. Saka hatibatei imwe point zvakare kuna Exodus 20 verse ya 13 pamirayiro ine 10. Exodus 20 verse 13. Usauraya. Murayiro wechi6 pamitemo ine 10 unorambidza kuuraya. Handiti wazviona. Saka Mwari anenge achiti usauraya. Uraya kunorehwa panapa kuuraya munhu. Ndo kuri kurambidzwa pamurayiro uyu. Saka kureva kuti ukauraya munhu watyora mutemo uyu wechi6 watyora mutemo. Saka regai tinzwe kuti kutyora mutemo kunotsanangurwa kuchinzi kudii nebhaibheri. Kana watyora mutemo amwe matauriro ebhaibheri anoti waita sei. Alright. Ndaida kutongoti kutyora mutemo. Kuna 1 John 3 verse ya 4. Alright, 1 John 3 verse ndeya 4. Verse ndeya 4. Mumwe nemumwe unoita zvivi anodarika murayirowo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Saka hanzi chitema kutyora mutemo. Saka ukatyora mutemo waita chitema. Wapabata. Saka kana mutemo wati usauraye, iwe ukauraya watyora mutemo wekuti usauraye. Ndizvozvo. Nekumwe kutaura waita chitema. Ipapo pari right ipapo. Ndoda kunetseka kuti ndidzwe kuti point yamuda kuburitsa apa ndepi. Ndizvozvo kuti mutemo wati usauraye, iwe ukauraya watyora mutemo. Bhaibheri rabva rati zvawaita izvi chivi. Waita sin. Nemhaka yei tiri kutaura tanosarudza pamutemo wekuuraya. Nekuti nyaya yatiri kukurukura nezvayo mufundisi yekuti toita sei nengozi. Ngozi dzinomuka munyaya dzekuurayana. Kuurayiwa kwemunhu. Handiti wazviona. Ndokutsanangura kunoita vanhu. Ngozi dzinouya paurayiwa munhu. Handiti wapabata. Sorry, ndauda kudzoka futi pastor. Maybe pamwe pane zvauya mandire zvinezvi. Ndibatsirei. Kuuraya uku kunogona kusanganisira here zviya zvinogona kuitwa nevasikana asisade pamiri paainapo kuti mwana wacho atomusununguka okanda mwana uyu kana mugomba. Zviri kukavwa here apa. Kuuraya munhu hazvinei nekuti anga ari pazera ripi wauraya. Kana watouraya. Mirai pastor. Ndikuitira kuti musatyisidzire vana vedu asikana nevanhukadzi vari mutsika iyoyi. Kuti vafunge kuti zvatoda kuzotaura zvine chekuita nengozi pamwe zvinogona kuzowira kwavari. Zviri kunofanana here kana kuti tukure atemwa nedemo chete. Ini ndoda kuti pari kunzi usauraya. Ndopandabvunza. Hapare kuti usauraya vadhara chete. Munhu anongonzi munhu akufema. Usauraye. Saka ukauraya munhu
watyora mutemo unoti usaurayi. In other words, waita chitema pamberi paMwari. Alright. Aiwa pandandida unzwaka memati ngozi kazhinji padzinotaurwa dziri associated nekuurayiwa kwevanhu. Saka ndakutya manje kuti pamwe zviri mberi kwechidzidzo chenyuka zvinobva zvanoti futi gedye kuna ava vanouraya vana ava vachidai. Right. Handisi kuda kuti vatye asi ndakunzwai kuti madefina kuti kuuraya chii. Atimbofamba mberi. Ngaitiende pamberi. Isaiah 59 vhesi ndeya 2. Isaiah 59 vhesi ya 2. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa, nekuti maoko enyu akasvibiswa neropa. Right. Hanzi chitema chinoparadzanisa munhu naMwari. Ndaona. Chitema tanzwa isusu kuti kutyora mutemo waMwari. Anditika. Saka nemamwe manzwi ukatyora mutemo waMwari zvinoita kuti pakati pako naMwari pave nemukaa. Ndizvozvo. But nhasi matiti kunyanya kuenda pamutemo wekuuraya. Right. Saka munguti kuuraya watyora mutemo ndo zvinonzi waita chivi. Right. Isaiah 59 iri kuti chivi ndo chinotiparadzanisa naMwari. Right. Kureva kuti kuuraya munhu kunogona kuparadzanisa ukama hwako naMwari. Alright, apo ndiri kufamba. Kana wauraya munhu zvinokubvisa kure naMwari. Okay. Anditwazvaona kana. Itsinirei na John 14 verse 23. John 14 verse 23. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Jesu ari kuburitsa pfungwa iyi panapa yaanoti iye Mwari anogara mumunhu anoteerera. Because panzi kana muchichengeta shoko rangu inini naBaba tinogara mamuri. Anditi wapabata. Right. Saka amene kuti wanyatsojekerwa here nezvatiri kukurukura nazvo. Ndiri kujekerwa pastor. But pandiri kudaka ndoda kuti tinzwe kwengozi. Apa handisi kuziva kuti muchafamba sei. Sorry. Ndokwatiri kuumba tichienda kastori. Saka mirai ndikumbira vateereri titori panyaya iyoyo yekuti toitei nengozi. Mufundisi vari kutoumba nyaya yacho kuti ibatike zviri nani. Maybe ndimbosummarize. Summarize. Zvabuda muchidzidzo sofa mufundisi vati nyaya yengozi inowanzotaurika pane chekuita nevakafa. Saka vatanga vachiti gatimboona zviri munhu kana afa. Ndobva tadzidza kuna muparidzi kuti kana munhu afa haana chaanoziva. Ndobva tadzidza kuna Job kuti kumba kwake haadzokere. Ndizvoka? Haadzoke pakati pevapenyu. Haadzoke. Ndobva mufundisi vati apo kana panzwisika topaisa parutivi. Ndobva vachienda vakati since toda kudzidza nyaya yengozi nechekuita nevakafa, vabva vaenda pamitemo ine 10. Pamutemo wechi6 unoti usauraye. Saka ndobva vabva vati anenge auraya watyora mutemo. Kutyora mutemo uku kwanzi nebhaibheri imwe definition ye-breaking the law. It's sin, kureva kuti waita chivi. Ndizvo zvoka. Ndobva mati chivi manje ndo chinoparadzanisa munhu naMwari. That's right. Asi anochengeta mitemo yaMwari zvinoita kuti Baba naJesu vagare paari. Aiwa. Right, handei pasi. Right. Saka Mwari anogara mumunhu anoteerera. Right. Anditika. Mweya waMwari unogara mumunhu anoteerera. Asi kana uchinge waita chitema manje, wapinda munzira yekusateerera, Mwari anobva kwauri. Now pane chinhu totoona kuti kana Mwari abva kwauri nekuda kwechitema ichi, unongosara wave empty here pasisina chinogara mauri. Eka nditi mati zvivi zvinoita kuti Mwari ataramuke patiri. Right. Eka chiverenga Samueri wekutanga 16 vhesi ya 14. Samueri wekutanga 16 vhesi 14. Zvino mweya waJehovha wakanga wabva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Pakabva mweya waMwari muna Sauro. Right.
nekuda kwekusateerera. Bhaibheri rinotaura richiti mweya wakaipa wakabva wauya muna Saul, hanzi uchibva kuna Mwari. Right. Saka kutaura kuti wakatumwa naJehovha katsananguriro kevanhu vaiti ivo chinhu chabvumirwa naMwari kana kuti charegwa naMwari chichiitika, ndiMwari achiita kuti chiitike. Ndopaunonzwa Jobho achiti iye aparadzirwa zvinhu zvake naSatani, anoti Jehovha akapa, Jehovha akatora. Aiva atora paya asi Jehovha anga aparadza ndisatani. Ari kuburitsa pfungwa yekuti ndisatani hake but Mwari anga atendera. Saka zviri kuitika ndezvekuti kubva kwaita mweya waMwari mumunhu uyu asingateerere uyu kunosiya vari rechirungu rinoshanda ipapo nderekuti chi kana pasisina void, empty, mukuti pa-empty, pa-vacant. Vacant, Saka hapangogara pari vacant. Okay. Pana anouya. Ndapanzwa. Anouya wacho manje. Nekuti kunongova nemweya miiri bedzi inopikisana panyika pano. Mweya waMwari newaSatani. Right. Saka kana pasina mweya waMwari, pane waSatani. Hakuna anoti inini handina mweya waMwari, handina futi waSatani. Hakuna chinhu chakadaro. Hakuna. Hapana neutral. Hapana neutral. Apa pandijekera. Tsanangurai apa pastor ndoda kuti pabatike pamatsa ini ndapabata. Maybe munogona kutsvaga mavara pamati because rechirungu pana 1 Samuel 16:14 rinenge chiti an evil spirit from the Lord troubled him. Kureva kuti mweya wakaipa wakanga wabva kuna Mwari wakamuvhundutsa. Matsanangura muchiti kudii? Tati mweya wakaipa, Mwari haagare nemweya wakaipa achiti munhu anenge asinganzwi omukandira. Right. Asi kuti matauriro evanhu vemubhaibheri vanoti ivo Mwari ane simba rekudzivisa chinhu. Akasachidzivisa ndiye achiunza kana kuti ndiye achitendera. Osaka pamuri kuti matauriro ekuti Mwari kunyange asiri akauyisa but nengari yekuti atendera kuti uchiuya because iye abva ende mati hapana anoramba ari vacant. Saka paanobva uyo mweya unopikisa unobva wauya. Nengari yekuti Mwari atendera ndiye abva. Saka manyorero eBhaibheri rinobva raita kunge ndiye atumira. Pakujekera ikapo vateereri kuti Mwari handiye anogara nemweya wakaipa waanopotsera. But iye Mwari akabva zviri kureva kuti pavhakandi. Saka mutemo wepanyika hakuna munhu anogara ari vhakandi. Mweya wakaipa unobva wadii? Wauya. Ende kana wasvika manje wakuti pamba pangu woita madiro aJojina manje pamumunhu iye kana kuti mumhuri iyoyo. Okay. Handiti masvona. Sofa ndafamba nemari. Right. Saka rega timbonzwa kambo tigona Alright. Rambai muri pachirongwa vateereri. Mufaro wedenga wazara mumoyo mangu nofara utapiro wopfachukira chudorwa kande sandota urepose Jesu chishambiso chachenya faro wedenga simudzi mumoyo mangu moyo ndofifitiro One parkuriro paziwizo nasunungu farada muponese esimanda vatutomi rudoraki ruripose kwese oh hallelujah oh mirimbiri rumbizashe Mufaro wedenga wapiwa na mweya pachena nyasha moyo iwoshe oti isa mweya wopupu rakuti ndaponeswa mshivi Jesu chishambiso chachenya Faro wedenga wansimudzi mumoyo mangu mayo ndofifitiro One parkuriro paziwizo nasunungu farada muponese esimanda
Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Toiteyi Nengozi part 1. Toda kutenda vateereri. Pastor famai. Regai tiende pamberi. Tibonobata Genesis 4 vhesi ya9 na10. Right. Pamunotaura ipapo ndakatomirira. Pane kana mukaona nguva mutibatsire futi kutsanangura pane vhesi riri kuna zvakazarurwa. Alright. Ibva wariverenga zvakazarurwa 6 vhesi ya9 na10 ine pfungwa dzinoda kungoenderera saka ibva waverenga yese uti Genesis 4 vhesi 9 na10 wobva waverenga zvakazarurwa 6 vhesi 9 na10. But tangai manzwa mubvunzo wandaida kutozobvunza. Kufirst segment ndakunzwai kuti munhu afa hana chaanoziva chaanodii. But ndima idzodzidzi dzinototaura kuti mweya yevanhu vakafa yaitodeedzera kuna Mwari. Saka ipapo ndoda kutoti mutibatsire. Ndapafunga zvangu patambonzwa kamba. Ndosaka ndatoti uiverenge because iwe vanhu vanowanzonetseka nayo. Alright. Genesis 4 verse 9 na 10. Right. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, uripiko Abheri munin'ina wako? Iye akati, handizive, ndini mufudzi wemunin'ina wangu kani. Akati, waiteiko? Inzwi reropa remunin'ina wako rinodanidzira kwandiri panyika. Zvakazarurwa chapter 6 verse ya 9 na 10. Iri kutiyo panapa. Wakati azarura chisimbiso chechishanu, ndikaona panyasi peatari mweya yevanhu vakanga vaurawa nekuda kweshoko raMwari nekupupura kwavo kwavakapupura. Vakadana nenzwi guru vachiti, tenzi mutsvene wezvokwadi, mucharega kutonga vanogara panyika nekutsiva ropa redu kusvikira riiniko. Right. Chandati titarise ndima idzi dzinoita panonga panobuda pfungwa inopikisa zvatamboudzwa neshoko kumashure. Exactly. Panapa pari kunzi ropa raAbheri rakataura naMwari. Yes. Ndobva panzi mweya yevanhu vakapondwa yakataura iri pamberi paMwari muzasi mearitari. Yes. Saka vamunoti kana imativerengera vhesi rinoti akafa hana chaanoziva. Exactly. Ko Abheri akataura sei kuna Mwari? Ko mweya ivava vakapondwa. Saka zveshuwa munhu anenge asingachagona hake kufamba kuti 1 2 achiuya kumba asi mweya wake unotaura. Exactly. Ndo papaine mubvunzo wangu kuti mubatsire vateereri ipapo. Saka pane vhesi rogona kutibatsira Kaston kubudisa pachena pfungwa iri mundima mbiri idzi. Okay. Ndi James 5 vhesi ya4. James 5 vhesi ya4. Vhesi ya4, that's right. Tarirai mubayiro wevaranda venyu vakacheka minda yenyu, wamakaramba nawo nekunyengera. Unodanidzira nekudana kwavacheki kwasvika kunzeve dzashe wehondo. Panapa uri kuona zviri kubuda. Pari kubuda pfungwa yekuti pane munhu ane munda wake. Ndobva anotora vemaricho kuti vasikoshanda mumunda. Yes. Vapedza kushanda pakunovabhadhara ndobva aramba nemari yavo. Kune vanhu vakadaro unoziva. Kune vanhu vane tsika idzo dzekuti munhu anoshanda oshanda kana mwedzi wangu unopera utotanga kuburana naye. Kana kuti anoti handizvo zvandakarayira izvi. Kana kuti pane zvawaba utotanga kumurova kumudzinga. Kune vanhu vakadaro. Alright. Saka ndima iyi iri kuti kudii? Ndima iyi iri kuti manje mari iri muhomwe mako iwo yausina kupa uyo ashanda. Yes. Iri kudaidzira kwandiri kuna Mwari kuti ndiri muhomwe isiriyo. Iwo mawages aya mari. Ndandifanira kunge ndiri muhomwe iwo ashanda uyo. But anyimwa handina kuenda ikoko. Saka ndo iri kunzi iri kudaidzira kuna Mwari. Mari kuti andiri kutoshamisika ndikushamisika nekuti mari haina izwika. Haina izwika. Mari haitaureka. Saka Mwari zvaari kungotaura panapa ndezvekuti pawabiridzira munhu ndazviona kuti hauna kumupa mari. Sekunge mari iri kutotaura iri muakaunti mako. Passage iri ngorabedza kuti Mwari azviona kuti hauna kubhadhara vanhu. Mari yacho uchinayo. Ingadai yakaenda kuvana. Saka Mwari paanoti ropa raAbheri riri kutaura kwandiri. Hakusi kuti ropa raAbheri rakanotaura. Because ropa harina voice. Zvamazviro kwazvo. Muchirungu munoshandisa kuti zvamazviro kuti rakanotaura literary. Harina kutaura. Asi Mwari ari kuti kuna Kaini, pawaponda Abheri ndazviona uchimuponda.
kunyange maamuri 2 kusango, but zvaita sekuti ropa raAbheri riri kudaidzira kwandiri kuti onai zviri kuitika panapa. Saka Mwari ari kuti ndazviona. Kuavo vanga vachinzanzi mweya yavo iri pasi pearitari, Mwari ari kuti ndakaona vachipondwa. Panotsanangura zvemadhak ages kuti Mwari ari kuti ndakaona vanhu vachiponderwa vhangeri. Ende kunyarara kwandakaita hakusi kuti hapana chandakaona. Aiwa, handitozviona. Saka tichidzoka manje munyaya iri mudariro, saka harizi ropa riri kudeedzera kuna Mwari, bandi Mwari ari kuti nyaya iyi ndiri kuiziva. Ende hausi mweya wemunhu afa uri kutaura kuna Mwari. Ende iyo haizi mari chaiyo iri kudeedzera kuti tingadai tiri kuhomweyaningi. Zvajeka apo pandichekera. Saka tichidzoka manje munyaya yatiri kutaura, ukaponda munhu iwe uri mukati mesango muri 2, pasina kana umwe munhu ari kumboona, pasina kana kutora pikicha, Mwari anoti ndinozviona uchizviita. Alright. Handitwa pabata. Mwari anotoona uchiponda munhu iyeye, anotoona uchiita chitema ichocho. Okay. Zvajeka kaizvo. Zvajeka izvo. Very good. Kana zvajeka handei pamberi. 2 Samuel 12 verse 9. 2 Samuel 12 verse 9. Verse 9. Wazvidzireiko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake? Wauraya Uria muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nomunondo wavaAmoni. Right. NdiDhavhidhi ari kuudzwa naNathani muprofita waMwari. Wauraya Uria ukatora mukadzi wako. But Dhavhidhi haasiri akanga atema Uria nedemo. Uria handiti akasiyiwa nevamwe kuhondo, hondo yatsviriridza vamwe kwaakudzokera mumashure akaurayiwa. Chakaitika ndechekuti Dhavhidhi ana Uria pavanga vari kuhondo, Dhavhidhi akachinya mukadzi waUria ndokusangana naye, ndobva amupa pamuviri. Saka paakaziva kuti ane pamuviri, ndokutsvaga nzira dzekuti avhare pamuviri apa. Zvese zvaakanga aronga ndobva zvaramba. Ndobva ati zano ndoita ripi? Ndo paakati Uria adzoka kumba kwakunyora tsamba kune mutungamiriri wehondo Joabi. Zvikanzi isa Uria panopisa pehondo. Vamwe voretirita vomusiya ari ega. Momeka shuwa kuti anotofira muhondo iyo vachirwa nevaAmoni. Handiti wazviona. Uye paakatakura tsamba haana kuziva kuti ndo chirevo changa chirimo. Iye Uria wacho. Ndokunopa komanda. Ende zvishuwawo Joabi akaita saizvozvo. Ndobva amusiya ari panopisa pehondo, ndobva afa. But utsinyeka upasi. Utsinyewo. Afa manje. Nathani atumwa naMwari kunotsiura Dhavhidhi. Ombotaura kakachirawe kaakaita kainzi kwai nemunhu aine makwai. Akatorerwa gwai 1 kuti Dhavhidhi aone uipi hwenyaya iyi. Azoona ndo panonzi naNathani, ndiwe iwewe wauraya Uria. Wapabata kuti utore mukadzi wake, because akati kana afa murume afa mukadzi yaashirikadzi anoroorwa newaanoda. Saka zvaizomusunungukira samambo kutora mukadzi uyu. Asi pandiri kuda kuti tibate ndepekuti Dhavhidhi haana kuenda kusango kunouraya Uria. Akangonyora tsamba yaive nemazwi akashandiswa naJoabi kuti Uria afe. Asi pamberi paMwari ari kuti auraya Uria ndiwe Dhavhidhi. Handiri kuona kapa. Tiri kutaura kuti Mwari ari kuteedza kafiro kazoita munhu naakonzeresa wacho. Ndapabata. Handiti wapaona kapa. Pane nyaya yandoda kuti tindobata pana Exodus 7 verse 11 na 12. Exodus 7 verse 11 na 12. Iri kutiyo panapa. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi, naivo idzo ng'anga dzeIjipita, vakaita saizvozvo neuroyi hwavo, nekuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake, dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Ng'anga nemasimba aSatani dzakagadzira nyoka netsvimbo dzadzo. Handiti wazviona. Kureva kuti ng'anga dzinogona kuita masaramusi ekugadzira zvinhu zvinenge zvipenyu, izvo zvisiri zvipenyu. Handiti wazviona. Saka zviri kubuda pana ndezvekuti ng'anga tomboti neuroyi hwayo kana kuti muroyi
ogadzira gava remasaramusi. Jacob gava ehe harisi gava chairo chairo rakasikwa naMwari. matire masaramusi sezvaitika pandima yataverenga panyoka idzi. Gava riya orituma kuti enda unoruma castoni ndere masaramusi. Rouya zveshuwa iwe uri kubuda padhoo uona gava robva rauya rokuti ndu masikati machena kuti gava iro robva ratoenda. Akwanataura tunyaya tunoitika ndo tunyaya tukandogara njudzwa neateereri kaitoto kunzi zvakaitika kunongo ndonyaya dzaunenge vachitaura kazhinji panoitika nyaya dzakadaro unzwa rakangobva from Norway mufunge gumbo iroro rakatozodimburwa hameno zvinobva zvatozoitika kana kuti munhu akadonherwa nedzvinyu vakatotandara paakade yoyo ndobva atorumwa nedzvinyu panombotora nguva vanhu vakasara vodzoka kugadhini munhu atofa. Anditozvona rinenge riri dzvinyu remasaramusi. Alright, remwe yetsvina. Iwo muroyo wacho utori kumba kwako. But zviri kuitika kwawatumira zvekuti vanhu vanenge vachingoti akarumwa nedzvinyu akarumwa negava. Okay. Asi kudenga manje vanenge vachiziva kuti gava iri haranga risiri gava chairo remusango haritori narebhizi asi masaramusi. Anditozvona wosaka muroyi uye anenge ari yemuuraya ndiye anonzi naMwari wauraya. Saka nyaya yamuritaura ka inogona kubata zvinhu zvakawanda ka kune vamwe wandodzwa kunzi akarohwa nezvishiri ofa. Right. Saka nyaya dzese idzo Mwari vanotarisa tsinga dzenyaya kwadziri kubva. Rega uone pane imwe pana vatongi pana Judges 9. Judges chapter 9. Dauti uverenge verse 3 kuenda pa5, uverenga 22 kuenda pa24 na 56 na 57 yavatongi 9. Alright. Verse ya totangira pa verse 3 kusvika pa5. Right. Zvino madzisekuru ake akataura mashoko aya ose pamusoro pake, varume veShekemu vachizvinzwa. Mwoyo yavo ikada kuteera Abhimeleki nekuti vakati ihama yedu. Vakamupa mari yesivheri yakasvika mashekeri ane 40 yavakatora paimba yaBhaari Bhereti. Abhimeleki akaripira varume vakaipa vasine hanya, ivo vakamuteera. Akaenda kumba kwababa wake paOfra, akauraya pabwe rimwe vana vababa vake, ivo vanakomana vaJerubhaari, vaive varume vane 40. Asi Jotami mwanakomana worugotwe waJorabhoamu wakapukunyuka nokuti wakanga avanda. Verse 22 to 24. Abhimeleki akabata ushe pavaIsraeri makore 3. Mwari akazotuma mweya wakaipa pakati paAbhimeleki nevarume veShekemu. Varume veShekemu vakanyengera Abhimeleki kuti zvakashata zvakaitirwa vanakomana vaJerubhaari vana 40 zvitsiwe, neropa ravo ritsiwe kuna Abhimeleki munin'ina wavo wakauraya, nokuvarume veShekemu vakanga vasimbisa maoko ake kuti auraye vana vababa vake. Verse 56. Saizvozvo Mwari akatsiva zvakashata zvaAbhimeleki zvaakaitira baba wake, zvaakauraya vana vababa vake vane 40, nezvakashata zvose zvavarume veShekemu zvakatsiwa naMwari kwavari. Kutuka kwaJotamu mwanakomana waJerubhamu kukaitika kwavari. Chii chaitika panapa? Yes. Gideon anga aine vana vakawanda. Yes. But kuShekemu anga aita mwana nomwe mukadzi waasina kugara naye ainzi Abhimeleki. Gideon afa. Abhimeleki akaona kuti inini handina chanzi chokupinda pausha nemadzikoma esaka. Ndobva aenda kumadzisekuru ake kumusha kwamai kuShekemu kwaarerwa. Saka ivo vakati hazvichiwo muzukuru wedu akapinda pachigaro zvatinakira. Saka vakatora mari ndobva vapa muzukuru. Ndobva anohaya varume dzaive mhondi. Ndobva vanobata madzikoma ake ese ari 70 kuauraya muchikomo. Alright. Ndobva vagadza Abhimeleki kuita mambo. Mwari achibva asuduruka kuna Abhimeleki. Ndopanzi mweya wakaipa ukauya. Mweya wakaipa uchibva wauya. Ndobva vamukirana madzisekuru nemuzukuru kuShekemu kuya. Okay. Saka vakarwisana zvekuti Abhimeleki akaenda akakomba guta riya akavarwisa akauraya madzisekuru ese. Apedza kuvauraya akabuda panze akutotenderera nemujurawo. Kana uchiverenga kuno imwe chembere yechikadzi yakavhura hwindo. Ndobva yaburitsa guyo ikarikanda nemumusoro maAbhimeleki ari mujurawo. Iye achitoti apedza hondo. Ndobva asworohwa nepakati pemusoro apa achibva afira ipapo. Saka pakupedzisira vese vakafa. Vese vakafa.
hanzi nebhaibheri kuti ropa revana vaGidheoni vakaurayiwa pachikomo chiya charidziviwe. Handiri kuona. Saka ukachitarisa manje mukurarama wakambona here kuti kune vanhu vanotenda kuti business kuti ribudirire rinotofamba kana maiswa mhini yemunhu. Kuti kunonzi kuchekeresa handitoatoona. Saka vanohaya vakomana vanonoponda munhu votora mapatsi emuviri wake kuti vazoenda kwavanonosanganisirwa nemishonga. Ini ndakatokura chidzi musapinde sitoro yekwanhingi akachekeresa munochekereswa chichi. But ipapapo pastor muri kutaura inyu zvakanaka but zvazvishoma zvamuritaura. I know vanhu vanogona kurayira vamwe vanhu ka zvimwe zvinhu kwete in terms of business because muchaona generation zhinji yako ezvinezvi vakaenda kuchikoro ende kuchikoro ndo kune masubjects aya ana economics, commerce kwavanodzidza zvana marketing. I think nestage yatave munyika medu ka munhu anofunga hazvimeke sense kuti zvigonzi kachigunwe kemunhu kana nzeve yemunhu ingaite kuti makastoma apinde mushopu. Unoziva kuti kasitoi paunombovhiringika Satani haana basa kuti vanhu vafunda. Aiwa ndikurati zvinoita kuti business ezvinozvifambeka ukasagona kustrategize nekuva aggressive pamarketing yako nekuita maproducts anodiwa harisimuke but vanhu manje Satani haape munhu mukana wokufunga zvakadzika kudaro. Aiwa zvinotodzidzwa kuchikoro zvandinotaura. Ndiri kureva kuti Satani haazopa mukana kuvanhu vakawanda wekuti vatore pfungwa idzodzo vadziise in real life. But zvinoitika ndosaka uchiona vanhu vanogona kutohaya vakomana. Ndosaka izvinezvi vanhu vachiri kungopondwa mapatsi uchinzwa kuti akatorwa unzi akaonekwa asina mapatsi mamwe. Chaari kutorera pati iyo inenge isina kudyiwa nezvemusango aiwa inenge yatotorwa nemunhu aponda. Handitozviona chii chavari kuzviitira nekuti kune kwavakanzwa kuti zvikazanganiswa nemishonga zvinofamba. But nyaya yatiri kudzidza manje iri kuti iyo Mwari atendera apa kuti Mwari azviona handitozviona but zvaazviona Mwari manje anochiteera tsinga yenyaya. N'anga yacho inoti ndine mushonga wakadaro inonzi naMwari yauraya. Neari kuda mushonga uyu anonzi auraya vese nemukomana wacho ahaiwa izvi mathags zvacho anonzi futi pamberi paMwari vese vari vatatu vanhava umwe nemumwe anenge achinzi waponda munhu. Alright, mirai toda kuskotangira ipapo pastor. Toda kuti mirai timbonzwa kambo. Miri kuna Mwari nezvakaita wakada pasi wakapa murumbwana wakafira izvo zvitema zvedu wazarura musiwo tipinde tese kudzanyimbo nesi pasingari munzwe kudzanyimbo nesi vanhu ngavafare uyai kuna Baba nemurumbwana mumupe nyimbiri nezvakaita oruponeso rwatengwa neropa chidzidzo chaMwari kuvadawiri munyangadzi mukuru anodawira Jesu anosunungura ipapo kudzanyimbo nesi pasingari munzwe kudzanyimbo nesi vanhu ngavafare uyai kuna Baba nemuru
kutsikisira tofara zvikuru naye mrumbwana asi kushamane kufamba kwedu kunokura apo towona Jesu kudzanyimponesi pasingari munzwe kudzanyimponesi vanunga vafare uyai kuna baba nemurumbwana mumupenyimbiri nezvakaita. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Toiteyi Nengozi part 1. Right, Pastor. Dzokororai pataverenga nyaya kuna vatongi chapter 9. Yeuya muzukuru akanotaura nanasekuru ake kuti ndibatsirei ndiende paushe. Ndobva auraya madzikoma ake. Then pakupedzisira ndobva azouraya anasekuru. Iye achizourayiwa paakadonhedzerwa guya akafa. Pane pfungwa dzandakukatai muchitsanangura. Because tezembe ndakushamisika kuti kuno vanhu vachiri kuita zvekuchekeresa. But pane pfungwa yakakosha yamange muchitsanangura imimi yekuti Mwari ndiye anenge aona. Chaita kuti vazomukirana havazi vaya vakaurayiwa 70. Asi ndiMwari aona. Meno matsanangura mamuchita. Pfungwa iri kubudiswa pachena neshoko ndeyekuti pairangana sekuru madzisekuru nemuzukuru. Mwari aitozviona zvese. Saka Mwari kana akutarisa panongonzi vana vaGidheoni vaurayirwa muchikomo icho. Asi Mwari anenge achiti madzisekuru epashekemu makaponda vakomana. Iye Abhimeleki anenge akaponda. Vakomana vaya vakahayiwa vaya vakaponda futi. Anditi wazviona. Saka ndo matarisiro anoita Mwari panyaya idzi. Ndosaka ndati kumunhu uye ari kuda mapatsi emunhu ekuchekeresa. N'anga yacho yamuti ndinozvigona kana muprofita ati ndinogona kuzomikisa zvinhu izvi. Aponda pamberi paMwari. Right. Then iye wacho ari kuda mushonga uyu anonzi wauraya futi munhu. Nevahayiwa vaya. Mwari anoti mauraya. But pfungwa iyoyo haina kujekera vanhu kapasta. Because kuna vamwe vanhu vanoti aiwa ina handa problem isi takangotumwa tikaita basa. Kuna vanhu vanoita izvi zvamuri kutaura izvi as long angotengerwa kana doro. But mabudiro amuri kuita manje kaya ari kuratidza kuti panoda kuti vanhu vanyatsa kufunga. Saka kana tichidzidza nyaya yengozi vanhu vanoda kuti vajekerwe kuti ndo matarisiro aMwari. Saka kana ngozi dzacho dzaakuitika hadzina wadzinosiya dzinotedza tsinga yese maitikira akaita nyaya yese. Asi chiri kuita ngozi chatinoda kuti vanhu vajekerwe ndechekuti ngozi haazi uya akapondwa uya. Nekuti uya anzi kana afa haagone kudzoka pakati pevapenyu. Chirega tiende muchikamu ichi tinoona manje kuti saka kana apondwa uyu asingagone kudzoka saka chii chiri kuitika. Exactly. Ativerenge Genesis 3 verse 17 kuenda pa 19. Genesis 3 verse 17 to 19. Kumunhu akati zvawateerera inzwi remukadzi wako ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudya. Zvino nyika yatukwa nemhosva yako. Uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose upenyu hwako. Ichakuberekera minzwa noutumba mbeva. Iwe uchadya miriwo yemusango. Uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokera zvekuguruva. Pakapinda chitema muEdeni. Chakakoka kutukwa kwenyika. Nyika inoyi ndo yakatukwa naMwari. Ikanzi ichabereka minzwa neutumba mbeva. Zvairehwa apa ndezvekuti nyika ichaburitsira vanhu madambudziko akasiyana siyana. Marwadzo. Ichaburitsira vanhu zvinobaya zveupenyu. Pamusoro pazvo vakanga vakasikwa kuti vadye chikafu mahara. Asi
vakufanira kutobuda ziya kuti vadye chikafu. Handiti wazviona pakajeka ipapo. Verenga zvakare Deuteronomy 28. Deuteronomy 28 verse 15 kuenda kuna 19. verse 15 to 19. Asi kana uchiramba kuteerera inzwi raJehovha Mwari wako kuti uchenjere kuita mirayiro yake yose nezvaakatema, zvandinokurayira nhasi, kutukwa uku kwose kuchaitika kwauri, uchatevererwa nako. Uchatukwa muguta, uchatukwa kumunda. Dengu rako richatukwa, nemudziyo wako wokukanyira chingwa. Zvibereko zvemiri wako zvichatukwa, nezvibereko zvevhu rako, nezvibereko dzemhou dzako, nemakwayana amakwai ako. Uchatukwa kana uchipinda, uchatukwa kana uchibuda. Saka panapa Mwari ari kuteera fungwa imwe chete yabva kuna Genesis. Kuti kunesu vazukuru vaAdhamu, right, kana tikasachenjerera kuita zvinodiwa naMwari, iyo nyika yagara ichibaya, isitagara tichibuda ziya kuti tiwane chekudya, right. Saka ari kuti iye minzwa yakavimbiswa pana Genesis iyayi haikusiyei imi vasukuru vaAdhamu, nekuti hamusi kuteerera. Kana mukasangoteerera bedzi minzwa iyaiya inouya kwamuri. Saka zvituko zvese zviya izvi kureva kuti chitema chinodaidza chituko kumhuri mukati menyika yakatukwa. Handiti wazviona. Kusateerera Mwari kwese kunodaidza kufinyama kwaMwari kana akatarisa munhu ane misikanzwa uyu nezvese zvaari kuita. Ndakubatai zvakanaka here kuti nengari yechivi chaAdhamu nyika yakatukwa, saka ine madambudziko. Asi pakaita munhu kana mhuri iri kusarudza kuramba ichiita misikanzwa, munyika yagara yakatukwa, zvivi zvinowisa futi kutukwa pamusoro pemhuri. Saka Bhaibheri rabva ratambanudza richitiro unobva watukwa nevana vawakabereka. Apo riri kuti hanzi uchatukwa muguta, uchatukwa kumunda. Unogona seuka kuwedza kunotukwa zvokuti kana uchienda kumusha zvaunondobata ikoko zvine chekuita newe nakastoni hapana. Wadzoka futi kunoko minzwa iyaya inenge ichingokutevera kwese kwaunenge uchienda. Kopanzi zvibereko zvako vavana manje. Handiti wazviona. Kureva kuti Mwari anobvisa blessing yake, anobvisa zvikomborero zvake pamhuri yako kana wazvimisira kumutadzira. Handopabata. Hatichandei pamberi pana Genesis 4 vhesi ya11 na12. Genesis 4 vhesi 11 na12. Zvino watukwa, wadzingwa panyika, iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa remunin'ina wako paruoko rwako. Kana uchirima ivhu, haringakupe simba raro. Uchava mutizi nemudzunga iri panyika. Hatichiendei manje Adhamu paatadza Mwari vati nyika ndaituka, ichabereka minzwa noutumba mbera. Chero nesu vazukuru vaAdhamu kana tikasarudza nzira dzemisikanzwa munyika yakatukwa, zvituko zvinoramba zvakasonana nesu. Tochienda pana Kaini manje. Kaini aita sei? Aponda muning'ina. Mushure mekunzwa godo kuti muning'ina agashirwa naMwari, ndobva amuuraya. Saka amuuraya, Mwari akuti kuna Kaini, watukwa iwewe. Kuna Adhamu anoti nyika ndatuka. Muri kupabata kavateererapo zviri kuita kunge pane kadifference kuti Adhamu paatadza Mwari akatuka nyika kuti ibereke minzwa nematambudziko atinosangana nawo. But Kaini aponda munin'ina wake, Mwari haasi kutuka nyika bedzi, ari kutuka naKainiwo. Apa munhu mari. Saka oenda pamberi oti iye iyo nyika yachingidzira ropa remunin'ina wako zvaichaita nekuda kwechituko chapauri, kana waishanda hanzi ichakunyima simba rayo. Kuti Adhamu akanzi kuti udye uchashanda, wobuda ziya wodyako. Asi uyo aponda munhu ari kunzi kunyangwe washanda wabuda ziya nyika ichakupe. Kureva kuti kana waponda munhu
chituko chabva kuna Mwari chichiuya pauri waponda wacho iwewe. Chinoita zvakadaro zvekuti ukagara pasi uchironga maprojects hauna kwaunoenda. Zvinogona kumboita unge zviri kubudirira pari zvinozongoti mho. Andozvo zvogona kumboita unge zvamboti asi zvongoti mho. Alright. Unoramba uri wokungotanga besi. Nyika inenge ichikunyima. Inenge ichikunyima simba rayo. Saka pastor, zvainonetsa nyaya muri kutaura kai, fanika pamabva mukutaura apo, tine vateereri kwamuri vateereri kuti vanenge vaine mubvunzo yekuti vanobvunza kuti munobatsira here. Hameno kana muchimbosangana nemibvunzo yakadaro, wobvunza kuti kubatsira kuita sei, but unozoona kuti muteereri ari kusangana nezvinhu muupenyu zvekuti ukamuti tsanangurai nyaya yenyu anenge aiti hapana kana chinombobuda, hapana chinodai. I know kuti vamwe vanhu vacho havana kunama, havana kuponda vanhu, but muri kuti zvimwe zvinogona kukonzera kudaro pane paine chituko nemisikanzwa iri kuitika. Ukatotukwa iwewe. Saka panoramba paine kakutenderera. Uri kungotenderera panzvimbo imwe chete. But chinoda kuti chinzwisiswe manje. Verenga Muparidzi 9 verse 5 na 6. Mirai futi ndine mumwe mubvunzo pastor. Papa muri kutaura kuti Adhamu atadza nyika yakatukwa. Kaini aponda. Nyika yakabva yanzi ndiye akatukwa ikanzi ichakunyima. Patiri kuramba ita zvekuponda kuuraya apa. Ndinodzoka futi pari kureva here even vanouraya vana. Ndambokubvunzai kuti ndoda kuti zvandiri kubvunzira ka ndoda kuti ndizive kuti ndo here kusvotwa kunoita Mwari kwaponda wemabhizinesi neuyu musikana angoponda ari kutoti handisi kuda mwana wacho. Hazvinei nechikonzero chawapondera munhu. Kuuraya munhu pamberi paMwari kunomutsamwisa zvekuti anotuka iwewe. Saka pastor, muri kuti here ndichiri ipapo handisi kuti ndo vega vanouraya vanhukadzi. Muri kuti here vanhukadzi navasikana vanodai kuvana vacheche vachidai, vana vachifa kudai, muri kuti here vatoteererawo chidzidzo ichi sekunge kuteerera kunofana kuitwa nevari mudzimhuri dzavari kutoziva kuti kwakapondwa munhu. Unoziva kuti kana Mwari achitarisaka kazhinji kacho vanoenda kujeri mukadzi adzipa mwana. But ukatarisa hakuna mukadzi anozviitisa pamuviri. Hakuna. Saka kudenga manje kana vachitarisa kamwana kapondwa kaya vanotarisa here matarisiro avakaita nyaya yaDhavhidhi naUria. Havangotarisi musikana adzipa mwana cheto. Vanoti zvambobva nekupi. Andozvona. Saka paropa remwana uyu pane pachiverengwa iye musikana uyu. Poverengwa muridzi wenhumbu. Anditozvona. Because dziri kuma 6 months dziri kubviswa tuvana tuchiraswa. Saka inotreswa yese. Mwari anotarisa tsinga dzenyaya kunosvika kwainobva. Saka zvekutoti zviri muchidzidzo chenyu idzi nepati 2 yatichaita. Vari muzvimire izvi ngavatoteererawo sekuteerera kungangoita munhu akaponda zvatajaira zviya zvinonzi zvekuponda munhu. Exactly. Thank you, because ndanga ndichitya kuti ka chidzidzo ichi chinogona kutoteererwa asi rimwe boka rakatorelaxa. Unoona mavhesi emubhaibheri kastori. Pamwe pacho haabva ati nemusikana adzipa kamwana, but anongotaura kuti usauraye. Anenge atopedza. Aiwa, mandibatsira mamati tivhure kunani pastor. Ndativhura Muparidzi 9 vhesi ya5 na6. Muparidzi 9 vhesi 5 na6. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Kunyangwe nemubayiro havachina, nekuti havacharangarirwe. Rudo rwavo, nekuvenga kwavo, negodo ravo, zvese zvangova zvapera hazvo. Hakuchino mugove nekusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Hanzi kana munhu afa, chero pawaimuuraya akaita shungu. Iwe uchimuponda. Hanzi haazodzoke neshungu dzake kwauri. Kana afa aenda kwakanyarara. Zvapera. Saka kusafamba kuri kuita zvinhu muupenyu hwako iwe waponda uchidzungaira panyika hazvisi kukonzerwa newakaponda uye ane shungu. Panonzwa nzinganga yakati pane mukadzi ane shungu. Hadzizi shungu dzaakafa. Asi murayiro waMwari wekuti nyika ichakunyima.
Wozinotori nemavhesa nekuti watora nzira iyoyo. Right, nyika inokutsamwira pamwe chete naMwari. Na ukatarisa saka dai vanhu vaidzidza kandima idzi because kune vamwe vanenge vachita inyaya dzinongotaurika kwete kuti vanenge vakatoponda vanhu. Unzwa chakaipa pamunhu munhu haafani kukuona neziso rake raakutandadza. Anokudzokera akakuona neziso nyaya dzinenge dzichitaurwa. Aiwa, tuma story but ndoda kudzoka pandima ikuna muparidzi yekuti even shungu whether anga akuona ndoda kutoti pabatwe nevanhu apa kuti afa kana atofa uye haana zvaari kukonzera uyu ndopandinoda kuti akatozvirarira. Asi chiri kudhira newe manje urongwa hwaMwari hwekuti papondwa munhu nyika yakatoudzwa kuti ikunyime ende zvakatotaurwa kunzi uve mutizi nemudzungairi uri rombe. Unodzungaira zvinounza urombe mauri. Handiti wazvaonaka. Ndosaka uchaona kuti hanzi kana chitema chinobvisa chinoita kuti Mwari abve. Saka Mwari kana asuduruka protection yake inoenda naye. Mweya yakaipa youya. Saka David ukarangarira protection yaMwari yabva kwaari. Mwana wacho akanga ari mumimba maBhathsheba akabva afa. Akafa. Andozvona. Vana vakatanga kubhinyana. Pamba. Akatanga kumukirwa nevanakomana. Handiti wazvaona vana hanzvadzi nahanzvadzi vachirara vese. Abhimerekiwo nemadzisekuru kuShekemu yaingova njodzi after njodzi. Chii chiri kukonzera haasi Uriya akapondwa. Chiri kukonzera havasi vana vaGidheoni vakaponderwa muchikomo. Aiwa. Asi ngozi zvainoreva injodzi dzinomutswa nemweya yakaipa kana mweya waMwari wadzingwa nechitema chekuuraya munhu. Dzokorai definition iyoyo. Tiri kuti mabudiro azviri kuita muhurukuro yedu muchidzidzo ndezvekuti chinonzi ngozi injodzi kana kuti madambudziko kana rushambwa runomutswa nemweya yakaipa yauya mumhuri manya kuponda pabva mweya waMwari mumhuri iyoyo wadzingwa nechitema chekuuraya. Apo ndapabata pajeka. Saka kana papondwa munhu Mwari anosuduruka. Kana asuduruka mweya yakaipa yopinda mudari. Saka zvenjodzi yakuwanikwa mumhuri hazvinei naakafa. But murawo waMwari wekuti papondwa munhu nyika inokunyima. Panoita madambudziko hanzi uchava mudzungairi nemhuri yacho panoita kudzungaira mukati memhuri iyoyo. Handiti wazvaona. Mweya yakaipa manje yauya sei nekuti mweya waMwari wadzingwa wabva. Wabvirei nekuti mumba umu makapondwa munhu maitwa misikanzwa mune chitema. Inini sofa pandichekera. Saka muhurukuro yedu ichatera ndoma tichada kuzoona kuti saka todii kana ngozi yapinda mumusha saizvozvi. Okunonge ndiwo wakaponda munhu kana kuti ihama yenyu yakaponda. But utonyatsoona kuti mufamily medu ndofunga ndozviri kutoitika sei. Pamuri kuoneka vateereri varimindei vamwe vakasununguka kuti vatibate tovapa malinki ekuti vajoin nemawhatsapp groups anoita kuti vakwanise kuwana zvimwe zvidzidzo zvinobatsira pachidzidzo ichi. Tinotenda vateereri. Saka tibatei panhamba dzatiri kukupai idzi munopota muchitumirwa zvidzidzo vari pamawhatsapp zuva rimwe nerimwe, zvidzidzo zvatakamboita kumashure nezvatiri kuita iye zvino, kana nemalinks anoita kuti muwane zvidzidzo izvi paYouTube. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinoteera. Tibatei panhamba dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino
Only we get